Magadi, magadi, chitem tuke varipo zvekare nhasi pachibanda midia. Vati vambobata kuti vari varume vachikudzidzisai. Nhasi ndoda kukudzidzisai varume, kuti unopinza sei mukadzi wako mumudhi. Panyaya dzebonde hapatevi mudhi wekutsamwa, mudhi wepabonde. Unomupinza sei, unoita sei kuti mukadzi wako anzwe kuda bonde. Kana kuti mafeelings ake akasike kukwira, unoita sei. Okay, number one. Varume ngatigonei kubata vakadzi vedu. Pane kamubatiro kekuti ukabata mukadzi chero iye ega unobva achichemerera usina zvawaita nekubatwa chete. Usina zvizhinji zvawamuita nekungomubata gonawo kumupuruzira puruzira zvinoita kuti mafeelings ake aite sei akwire. Haikona kungombunyikidza mbunyikidza kubata kunge uri kubata chimwe chinhu kana kunge uri kubata chikorobo. Mukadzi anobatwawo zvakanaka. Ndo number one. Chechi two, ngatizivei zvekare maparts anobatwa munhukadzi kuti akwire mafeelings. Pane pati yekutangisisa vedueka. Pati iyoyo aina mukadzi anoti inini zvangu handinzwe. Pati yebreast. Varume ngatigoneiwo kupa mabreast apa ngatigonei kuziva kuti anobatwa sei. Breast remukadzi chero chairo ukangori mbunyikidza mbunyikidza rinomurwadza. Unobatawo zviri soft soft. Pane katinoti kanonzi kanyatso kanyatso kekumusoro uku ikako. Kanoyamwiwa, kanopuruzirwa kunyatso kudai soo. Uchipuruzira zvinyoro nyoro zvinoita kuti mukadzi akwirewo mafeelings dzake. Unofanira kumeka sure kuti uri kuita zvinhu zvako nemwoyo. Chero iye ega chero anga achifunga ningi wake ari kurwara ukoka. Aiwa pfungwa dzake dzinombodzokedzana. Pfungwa dzake dzinomboenda pabonde panguva iyoyo. Handitika. Chimwe zvekare ndechekuti kuzasi kwemukadzi uku kunotobatwawo. Kana uchibata kuzasi kwemukadzi kana kuti kune vanoshida kuwanzo vanofarira kuisa zvigunwe vayavaya. Make sure unowo zinzara rinonoti juu. Do you know kuti time yaunoisa chigunwe chikange chiine zinzwara rakareba kudai o. Namwari namwari ukamubaya feeling inotiza. Kuenda kure. Unonzwa munhu achiti nekuti unenge waita sei wamukuvadza. Chigunwe chako chaunonzwa kuti ndicho chaunoshandisa. Ngachive chisina nzwara. Uye zvekare ngatigoneiwo kuchengetedza maoko edu. Mukati memaoko edu ngamuve soft. Handitika. Zvinoita kutiwo ukabata mukadzi wako anzwe kuti aiwa ndikubatwa zvakanaka. Uchipuruzira, uchipuruzira. Zvekare mune nzvimbo yemuchiuno. Muchiuno chamo chaimo kanyatso kugona kubata mukadzi wako. Even musati maenda pamubhedha chaipo chaipo. Makamira kungosvika kubata mukadzi wako muchiuno. Zvinyoro nyoro. Aiwa unoona achisudurukira mumashure mbichana mbichana kusvika anoti pamubhedha. Ega, wagona kumubata nzvimbo inomukwidza mafeelings. Toya kunyaya yemunzeve. Munzeve munototaimirwa. Munzeve ukaona kuti muri pabonde zviya zviya varume. Waona kuti mukadzi wako zveshuwa pabonde rakunyatso kumitira. Wega unozvinzwa kuti aiwa mukadzi wangu apa ava mumudhu. Chero masounds anotochinja. Unyazonzwa kuti aiwa mukadzi wangu apa zvakuda kuita sei. Zvakuda kumubata. Unoisa zvigunwe zvako munzeve umu. Rurimi runotopinda munzeve umu. Zvinyoro nyoro. Haikona kuti po zvigunwe zvekuti mukadzi anovharika nzeve. No. Ngazvive zvinyoro nyoro. Zvinyoro nyoro. Zvekuti anobva aita sei. Anobva anzwa kuda zvakanyanyisisa. Kana kuti anobva atoita gobhora ipapo. Handitika. Ndo nyaya yandaya nayo nhasi varume. Ngatiiteresesei mugoiteedzera. Muchaona kuti aiwa zvinokushandirai. Ndinokutendai.